Timu langu upenyu wakaoma man. Awati Kuya kubhawa usina kana sendi. Zaya ndize kundiya hayi zvitobo shati. Sawira ibhoti pa. Rotengwe. Rotengwa ere? Biya. Rotengwa. Apa rinonyatsoratidza kuti rakanyatsodzekwa. Ntombombere Sawira. Rotengwa. Aiwa rotengwa. Oregere kuombera. Kana wadzidza kuombera life tirotengwa atongonhongwa. Mana musadaro. Pauro mana. Sawira. Izvire. Bira barasabvura. Ndorintse pakati pake man. Aiwa, hani torasabvura Sawira. Ndorapasara. Hani torasabvura Sawira. Hani torasabvura. Akasara katubadura. Nguro. Rasa mvura. Arozeta ngedura rako. Sabe dura. Rozeta ngedura rako izi. Kana hondo unongenda kapa. Sawira. Kana hondo unongenda kapa kumusha. Ombea vai John wazoona. Yakazida umari choko ngeli. Anganzi Sawira. Apana doro ka. Ndenda kubva. Sawira tradoro. Ndikuona Sawira. Inzonzi. Uyasa. Anganzi PGS. Ande Ariza munatura doro redu apa. Ande ayo ande omba kwa Sawira. Jairira manje. Unondiona nda. Unatura doro. Ndivava mabanyera. Uya mwe. Tromba zvinere. Chakuroma grass akapinda mukati chimurume chako chatsodoro tisedze chimurume chako titaure autoreka kuti chimurume kwana tinyararire ndonzi chihera indotina karatira iwewe ndichatora murume wako uri kudiwa huyai pautoita kuti tiranoizi wamona manje kwamauya kuronyudza mana makim bona wanoita basa randishungurudza makim marora unondicharowa munhu chera rowa munhu chera makajaidzwa pana munhu ofa chera wakaipa nyakuno mudzimai wangu havasi kundisiya wakaipa